Outstanding. Mbunzo wakati wame unotoda imi watore nao mkazi utamunu wakazi utamba utambo uyu wakati suwarakati tinaitira kuti mushidimbu nekuti mune zvamaka uina muupenyu hwenyu kana muchizvitaura muri imi haazonzi manyepo nekuti iye zvine zvikwazara manyepo akawanda yekuti akanga akadai anga akadai asi imimi mune ngatitaurei zvamakakohwa munguva yamaitamba zvisina kuitwa nevamwe vatambi munhu wese anoziziva kuti soka star 5 times iyo ndichingotambira timu imwe chete chizotombira nguva yacho yanga iriko chichitambira nayo ndichakazhinji yainotambira timu yesouth africa kuiye zvino zvikatidzokerei paukama hwenyu imimi nezororo pumulani holdings zororo pumulani nedoves morgan wakamira sei aiwa ukama hwakasimba ndinotovatenda ndovari kuitira kuti zvinhu zvese zvandiitirwa zviri mumaoko mavo ini kwangu kufamba nekutenda chete ndinotenda zvakakurisisa ndingadzokorora zvakare ipapa pakuti awadhi yamuri kunowana yezemubvunzo wamambobvunzwa iyoyo imimi kwamuri semhuri babwe kune zvemutambo wenhabvu uyo mubvunzo kadai rakati tikati dai ranga ririchiva boxen ungati handindaizvikona asi uyu mutambo wedu waunea taielevhe saka wangati ndindandiri chacho timu yedu yanga ishasha nokuti taichamba tiri timu hongu paizova nevo mwana ngozotiwo paendopamberi sezvandakaito pane vanhu vese vanotouya kana kuchikoro kunotouyawo number 1 number 2 ngatitarisei iye zvino izvi pamabatirwo amuri kuitwa nedoves nezororo pumulani pane zvavakakuitira izviri kumashure zvamunoda kutaura nezvazvo kuti vanhu vazive kuti makambani aya makambani akanaka kushanda nawo ndezvekuti kudii aiwa ndinotenda zvinhu zvacho zvimwe zvakatowanda zvishoma zvacho amai ndinoda kudzokorora kuti chekudya chese chatiri kudya izvozvi tiri kupuhwa nevanhu ivavo vedoves pumulani saka ndinoda kuzvitenda zvikuru handiri amai mune nhoroondo iri kutaurwa nababa zvamunorangarirawo imimi amai tione kumeso uyu mubritish ka handiri ka jon chaaka zvinongera svabaa naitsva rakadenga yajoji joji makamuwana sei muchidimbu ndakaenda kunodzidza kuchikoro kumalawi ndaina mozi ndobva yauya kuzotamba bhora isu sevasikana vekuzimbabwe werashdi kunoona vakomana vekumusha ndopa takaonana najoji love at first sight saka maani makore mangani kubva ipapo we are over 50 tiri tese vanhu vangada kuziva kuti mune mhuri yakakura zvakadii tine mwana mumwe chete ari kusouth africa maybe tichanosangana naye izvozvi akatiti achauya kuzotiona handii angatitaurei imimi kubva pamakasangana nasekuru takuti sekuru yezvino izvi george shaya zvamunorangarira zvavakaita zviri outstanding zvaiuya vanhu vachitaura kuti murume wenyu aiwa nezvimwe dzimwe menduri dziri kumba kwenyu dzamungade kutaurira veruzhinji dziri kumba but masoka stars handiti vanochuzwa on yearly basis george was on the calendar for 11 years 5 ndo dzaakaita soka star
3 in succession, year 75, 76 and 77. Akaita Superstar 3 successive years. Saka ini ndaizviziva kuti George anogona kutamba bora. Because kana takarara tiri kumba aine vaine game, he would be kicking me. Achitamba bora akarara. Kira kuna sekuru George. Zita rekuti mastermind rakauya sei? Saka kulizwa nevanhu venhau ava masports writers. Polisi chotuma ruticho manana mangwana zvichabatsira iwe nemhuri yako. Amai nemiwa amai. Aiwa ndizvozvo chaizvo. Funeral police kunyanya yedoves. Ndakashamiswa ndakandiri kutaura naMr. Chuma. Chikomenda about zvandakaona pamukomana ainzi Jini ndiuya uyu. Ndakaona achivigwa segamba. Saka ini funeral policy yedoves ndikuona iri inotibatsira kuti vazuva remangwana.